Kamera pamberi pedera maugasi. Kamera pamberi pedera maugasi. Yesa zvichikwana. Zvese zvichatara ngezvichikwana. Ndiyenda chabatwa nemosha. Ndikanyika chabatwa nemosha. Mwari achibatsira. Mwari achibatsira. Ine ndinozi Judith Mbona. Ndinobva kwaHondi. Ndauyawo pano nenyaya yangu nepamba pandinogara. Baba wangu wakafa 2003. Ndapamba. Mai achifa 2012. Ndapamba. Ndagara pamba kudaro. Mai wakafa. Wakandisiya ndiri pamba. Saka pakushayiwa zviro zvawakomana ndizvo. Asi chakazoita hama dzakati imhiko musikana uyu iwe musimambomupawo chiro zvadini. Hanzvadzi dzangu dzakanditi tichamuisira 3 hunzi pakona. Ndibva ndati zvakanaka. Ndibva ndatogara takagarisana zvakanaka. Pa-lockdown ndibva ndafunga kuti ndinga ndatona Botswana kushanda ndikatenga masabhesi angu 42 ndiri kuita preparation yechi yekuda kuwaka apo ndapiwa. Correct. Ndibva ndadini ndibva ndatoenda vandazodzoka. Pa-lockdown hanzvadzi yangu hombe babamo anga asipo ari wadumba. Ndibva ndaenda kuna hanzvadzi imwe baba Brenda. Vandati baba Brenda inini ndafunga kuti ndiwake. Apo makandipangidza paya. Baba Brenda wakati hazvina kushata. Chuzapo uri kuda either kufront kana kubeki. Ndakatenga zvidhina zvangu 7,000. Ndiye wakanditakurira nemwana wake nengoro dzake nemombe dzake murudo. Ndapedza izvozvo ndagara kudaro. Hanzvadzi yangu udoko tatenda ndonogara naye pamba. Wakatanga kudhakwa achindidimikira achiti pano akagarwi nehure pamushaka. Ndikati izvi zvabvepi munhu aramba ndiani? Wakandipindura kuti munhu aramba ndisekuru baba ndibaba. Asi nini kuti ndibvunze. Ndakandiomera kuti ndibvunze. Wabva kuti tidagara. Wakabva atengesera gazetete umwe murume so. Apo ndakaisa zvidhina zvangu paya. Wakabva wanti tatenda wakandititengesa zvidhina zvangu zvibve muyati. Ndatengesa ndakatengesera sekuru wehanzvadzi yangu. Vandazvitengesa. Ndapedza kutengesa zvidhina zvacho. Ndakazoona ndakaenda korota. Mai yangu nababa vakamira. Tikazipinda munda nekuse hoko dzirimo. Patengeswa bvunza mukomana kutanga. Uyo ndanga kuona. Vandaregera. Anopinda ndakapinda vandadzishaya ndandomhanyira kumusika. After 4 days mandarota futi kazi hoko tarisa. Vandaenda kusika kumai 10:10 ndada kudziona hoko idzi. Vandadziona. Ndibvunze ndikatokomana wani hasha. Rega ndinyarara. Ndakagona kuenda kune hanzvadzi yangu yakandirerukira oba Brenda. Ndimo ndakaenda kubvunza ndiakari nani asi ndotori nyore kwandiri kuti nditaure zvichemo zvangu. Abva nditanga ibhezeni inini ndandisipo. Zvaka ndakatodaidzwa. Ndibva ndaita nagazetete. Abva isa zvidhina zvake ndikati gazete chamwari parapo sawa teba. Ngekuti umbai ndakasiyiwa nababa ikai. Ini ndati tinogara panapa. Ndakasobva kudhara ndiri panapa. Saka ndiri panapa ka umbai tinogara idiki. Ndinoda kukumbirawo hanzvadzi yangu kuti ndise 2 rooms. Uri hure enda uroji. Ndikati wana wenyu nini hawa huri here. Ndiriteteke. Saka ndatoona matiro wanonyonguri. Ndakatowa hurewo ngekuti asi wandidara masoko ngeushi kudoko. Awaningayeba. Saka ndagara kudaro. Gazetete ndovazonditi wakatonipa advice yekuti wadingo mangara nyaya dzako kukoti iwewe kuti ini ndiwake apa imi musina tete ndorwadziwa. Nanhasi gazete rakatakura jesha rake chichi abvaisa. Ndibva ndati wakomana hei ndiri kumbirawo pekuti 2 rooms hayo mumba mandinogara inini mbotakasiyiwa nababa. Imba yedu ine 4 asi murumu mandinogara i1 ndinodawo pakurasadza rangu ndisa pabhedhi maplate kuti ndipakurasadza zviri free. Zvoti dii wakomana wanga wanditaurira kuti mainiko hanzvadzi yedu apo takupasi kuti uzo wake apo hapachakwanisiki. Kuti ndakati mari yangu ndakatengesa masabhesta ndakatsvaga stand and wainditi wazi paumba ukasimba panotsakara ngokuti mukomana wechidhakwa. Saka tagara last sekuru yakambogatswa nyaya ndisekuru hanzvadzi yamai
natete namai vatakasiyiwa paumai wakomana ubhozi ipayo musikana uyu asununguke kana pakona apo asununguke ese 2 rooms dzake. Hanzvadzi yangu hombe uyu baba wamunhu wakanditi haufaniri wakaba extenda imba. Ndikati nini handigoni extenda imba yaorai. Ndikatanga kuti gagagagaga munonditi ndiri tsaumba yamai ini zvekuripa ndezvandidini handina umba yaobereki ndichindogara kudai. Apo pakatengeswa vakazotete handiti musi wechipiri ndirubva kufohya kunesaruku kuine rufu kumba kuti hataenda kurufu ndati rega nende kuwashe ndakasangana nomumwe wakadzi wekwaurandi wakanditi mai bhevheni yeye ndandatozvirota kuzi uri kutsvagwa pane stendi yakatengeswa apo ndairima kaposheni ako ndairima yakako. Hanzvadzi dzangu dzakabva dzaenda kuti toda kumudzinga paumba panapa ngatitengese posheni yakatengeswa shuwa. Asi wekwauranda wakatanga kuti hatiunzi mari titange tazwa information kuti maunamwe atiruzwa muvhireji munomuka hana kuti ndina musheba tati tikubvunze ndibva ndatoti ndakabva pane nyaya yelendi kuti chiine lendi inini lendi iri kundinetsa nekuti ini napo kanditi uya ugare pasaidi pekicheni apa ndokochadini uchawaka wakabva watanga utengesa apa nezetiri nekwauranda kwacho pese wakabva watengesa asi wekwauranda wasati wabvisa mari. nyaya yako ndira kuzwayo ndeyekuti uri kuti here hanzvadzi dzako dziri kutorera lendi yawakasiyirwa kana kuti lendi yako uri kuti chii? inini apo ndiri kuda ngepekuti ndigare pakadini pakasununguka kundogara lendi ngefemiri asi ndoti ndigarewo pari nane umba ndinogara i1 room umba d4 inoshandisa 3 rooms ndinotoshandisa 1 izvo zvangu zvitoruma kusaiti saka ndaikumbira kuti ndione pekugara. nyaya yako aikubuda ndati nyaya yako nevarume ava ndei yangu uda kuti varume vavo kupiti pekugara here kana kuti wakasiya wapiwa here? ndiwo wakanditi gara unofanira tinoda kuwakira apa. Saka pakati wacho wakuda kuwakira apa wakubatengesa saka iwo hausina chinhu. handisina akatengesa ndiani pakati pavo? handizivi iwo aiwa inini pakutengesa apo ndakabvunza vakomana avo zvakanzi munhu wakaprocha munda vanakazetete ndi babano. Babano ndiwo wanga ari kuprocha wanhu wachiwest. inini ndawa pakashayika inini ndatenda mbona pakashayika wabereki pakashayika wabereki takabva tashewa kuiwa tese mama wanisonga kuti vandazi mabheve sarepo newana pamba muchengeta wana akati inini handitombodi nekutombotizwa ndidoenda koloja kuspace nditoine 1500 yangu inasamandikiyana nemasabheti angu 42 but inini handitombodi ndobva ndatenga nestand yangu zvepanapa handitombodi nekutombozvizwa aibvatakana newana wake abva atoenda kumugara face ndibva ndasata nditochengetwa ndowana mukoma pane umwe mukuru pamusoro pangu vatasana kuchera ndowana mukoma newakadzi wavo pavanopedza kana kuti 4 months abva ndone wana wake wauya handiya kwawaunzapa aibva atoenda vatobuda bva atoenda wandikandoanenetubhurosa shoma waibva ati mhai watida kuenda kubasa waibva atoenda kuenda ndiko kuenda wana wake tasara nawo basa unochengetwa waitobasa uchengetwa ndiwana mukoma uyo saka kubva futi ipapapo inini wacho ndibva ndatogara zvanoita zvekuti ndotengesa mastendi inini handina kutengesa stendi. Baba paka. Baba paka. Uyosikana nani? Masikana uyu. Pakabereki. Wesanga upi? Uyanga sikobo. Pakafa baba. Uyanga sikobo. Asi angari kumurume wake pakafa mai pakazofa mai ndipo pangadzoka paumba asi angasikanyatso kugara futi pamba paenda kundonzvenga ndouti akamboya idini saka mupa rume wepamba ndiani
wakabva uko kubasa kwake ikoko abva ndiyamubvunzo mubomu wakamba rume kwamba wakandouya tikandoti munhu wauya paumba ngaapinda garomo ndianiwa tese maiyo anga ari mai angasotofa akatikabvunzambudzo kuti akanga aripi pakapabereka munopindura miti anga abva kumurume watora nyaya baba wanofaziwa kuwanika baba akashaya akapedzisira kufa ndiani ndimai ndimai pakafa mai anga ari anga achibva kumurume angachibva ndati anga abva kumurume anga aripi waigara paumba aimbogara mufesi saka iwe unotonga izivi ndimi makamupa sei iye akauya mubereki wake achiripo akamupa kugara akamusiya ari paumba hamusi makamupa andi makamupa ndimi eri makamupa ini nani ndakamupa ndianaromba waindogara paumba ndimai ndiye anoakamupa muridzi wemusha mai anga aripo ndiye akamupa alright okay pamusoro mafure ndararama mafure hanzvadzi yangu yanditi uyu ndiye wakandirukira ndipo pakutaura chokwadi hanzvadzi yangu iyi zvinonzwa tapiwa custom bona hanzvadzi yangu iyi yakabva kumurume baba afa 2004 baba wedu wakafa 2003 baba angafa mai ndiye angai saka auya pamba siti akatoenda kuatenda dare rake nemurume wake hana kutobva kumurume ngekubva wakatotiza ega murume aine wana wake wangani wairi wana wairi wakaya kuturira wakabva wagara pamba mai aripo isu tikati maiyo honai tine wana wewano takahira mutete wakafuma wafa tiri wari panapa tavaranda kupi kumba kumba kwavo wananga wadzoka mai akati hazviitiba ngawagare mumba mama shosho wakagara mumba mama mai wakasvika pakufa mai afa uyanga asipoba asiya wana hameno kwakutaura kuti ndikona ndakushanda kwabva asiya wana isusu tikafundisa vana vake kuchikoro sekondari tapedza kudaro uyu wakazouya mai toti wana wake wakabva watanga kudonha pfari mwana takaita zvekuzotozwa gore rapera rimwe muna november wana wake tikavatakura tikavadzikisa kumba kwavo kwamwesho kwamandera tadzikisa vana vaya takabva tadzoka ndipo akauya aine umwe mwana wakadai saka auya adaro uyu wana wa takasati wachengeta wana sekuru takazona sekuru akuya akatagadzirawo nemakuwa kumba kuzi kaza uzukuru dazomuona mupa 27 tikati ora iti pakanaka 27 sekuru akayabva ati muri udzinga Judy sei pamba ndiyo nhawa yakatanga teti sekuru ari kudzinga munhu pamba kazi wati umba yangu idoko ndoda kututsirawo rumu yekuti ndiise zvinhu zvangu kazi ndisekuru inini handitongi musha wakoba wenyuba enda kunana baba wako waenda kunana baba wako ndio vachakudini vachakubatsira asi for the time being uzukuru ndiri kumboya muso 27 ndimbokuenzanisa tikati alright sho sekuru wakaenda muso 27 samabvuru akatenzanisha ukazi Judy mwana wamuzukuru wangu dhara mukicheni yamhai iyi ndiyo takupasa ndokazi midziyo yangu yakawanda angari kugara another ruma kwabva ati midziyo yangu yakawanda ukazi wakomana ndakuchikukumbirai chipaiwo Judy apa papakamboiswa kicheni yewo nini fofona yakabatana nayo nini imba yacho kuti achivhurawo madhoo ake mairi zvati midziyo yangu yadini yawanda tikati pakanaka iwewe mutatenda mukadzi wako akafa hachemerwi mumba yateto yeduba wakomana imimi chitsvagirai nana baba wenyu kuti tatenda awake kicheni yake apo pasaiti awaka kicheni yake pasaiti oshandisawo 3 rooms dziri kuidzi tikati alright sekuru uyo akabva ati handidiba kwabva aramba ndisudaba ndoda panoti ini isekuru akati bvanda kutadza muzukuru kutaura inini sekuru samabvudzi endawo nemuzukuru uyu womubangidze pamba pangu apo ndisugara painini agare hake pa wakauyawo akati ndayako paona ndibva taenda vandamubangidza akanditi kwazi handisupadaba hapana maroko apa kwabva aramba sekuru abva afona futi oraiti muzukuru kuti Judy wake pamba apa paitiba ngokuti wana wake uyai naye une mwana utichaziba wakadaiso usizingewepiba kwabva achiuya bati mwana wake akazofa ari musha munotambudzika ndati chienda umugere pastendi umugurirewo padoko doko pekuti awake hake zvada hake zvekuwaka pake wakaramba futi urapa kuti ndoda waka pastendi yamhaina baba asi ndipo ndoda kazi kana uri padai papo ndakuti gara mukicheni ushandise bedroom idzi kana wakuda zvazvimwe ini handisipo saka tandogara isusu
ndipo takazoona masamoni ake kuti mudi wakumunda saka mwana tatiombohamba pamusoro idara mambo kuti reference mbona yini mkuru kuisa Richson mbona Zadzokerere zvakakwesha. vakape kuti panyaya yeland iland yaruchenaka i40 by 40 ainokura pabakasiya wakashopu ine marumu mairi akashopu uyu ndapakachimata mndushari ngati ava ishopu iyi apa kasununguka kuti waona mari indoshandisa shopu iyi kana roja ririmo rinobuda uchishandisa pasaidi pacho pane imwe pisi yanga yasara pakapfegwa nekanzuro apo nditaura pane pisi yasara apo kumadziro pamutaura uyu ndikati shamari ona panozogona kupinda umwe mumba kuti sikaziva ivo pakapfeka zimbabwe kanzi inotora saka chenda watari nemunin'ina uyu ndiye muridziyo takasiya pamba ipapo uyu ndakatora naye ipapo kationa ivi uyu munin'ina uyu ine motikari haina kuisha pamupenyu taura kuti achwake wapa kana paine uyo tinogona kupa uyu semudziyo panapaka kazi amukoma ndingogona kupei mari 300 uyu atori kana unza $10 kazi ndakupa 300 ndinyepa here avo kumani uyu vatanga kwakashopu yake akashopu real mutaka i40 by 40 handi ilendi yakakura uyu bvazoti wakunetsana munyaya yemindi yacho ine pekuda kuapa ndikati togara mumba ndikati tatenda chikanya zvidhina iwe ubude mukicheni uwake kicheni uyasununguka kekudini kugara mumba tatina kakanya zvidhina zvake 6000 i6 kana 7 amini aushvakisemba wakazoyako mazvacho uyanga ruvharo ndatenda kuva kuikuona uya ruvharo iwabva yakazi tatenda kupegesa payapo mambo paona wenu pakupegesa tatenda kati kupegesa ndikazibuda uri waka kati amba here kazi kati aure ndiri kuyako paona uyakazofumira makuseni kazi uyu wakundipopotera futi kuti onai uri kuita zvese zviwana mukoma wakoziva kamuna zvikakodini kochona pa kati aizvazvo maibhevheni ona pawakati atendawo pakanaka wona weather deck iri kubvapo iri kudai ukadati apushitoka weather deck inoenda pamusoro pemarata saka pari wakira pakadini pakanaka akatanga ndituka musikana kunditi iwe ndo honzero uri ndishandisa dini ndikati wandishandisa inini hana chinhu chemushonga ba kutenga zvigaya nokwaka mashopu angu handiti ndine mushonga ba kandi ndine mushonga chitaura kuti ndakabati mushonga ndiri kuti ndiri kushandisa kana ndiri kushandisa chitabo wakazwa ndiri kushandisira pano kwatanga kutodini tokakavadzana uyu ukabvazoti munda panapa handisisina ba uita kazete ino kazete wakatoti handisati ndaroho ndabvisa pfuma pakumba kwemukadzi ndikati zveshuwa iyo tatendaka swatidi honzwa pamusha usina uroraba chakakosha kugara nemwana munhu enda urore kazete wakatoya ndikati zveshuwa kana muda kuwaka kashopu ndikapisika diki mupeipo uyu aende kobvisa mari yekudini yekurora wachibvisa mari yakatova uyu ndiye unoziva ndati kuchigaya kwangu neshuku yangu kwasimanga kwadungu ndiye unoziva kusamukuru wakatoenda kuba kweuyu wakaenda kobvisa pfuma saka uyu wacho apa kana kuda kupinda ndikati tatenda chiwa kako uyu achisari mumba macho makasununguka house yacho 4 rooms yacho iripo kitchen yacho iripo iwe chiwa kako chibuka kazi ndarifunga ndi chiwa tisara petunisana nemusikana ndapota kuona takudini takutanga uneso 2 apa ndakodza utsanangura nepekuti ilo zvizvi mwana wake akarwara 20 azondara 2017 saka chizi chiwano chiriko 2017 akaramba kanyarara mwana wake achigwafa achirwara achidini zvese kusvika mwana ndazomwana gore rapera kazi sekuru ndurwa akatsva meso ane magadza ndikati liyo nichiko kazi sekuru ndudo natsva ndikati wakatanga rini kazi 2017 saka 2017 mayako otadza kuti taura kazi asi mayangu nodini anozviziva ndakaa zvakanaka panenda naye kumadzibaba ndiye akatanga nditara kwenzi ndamba ndana kwamugosi ndikwazotora kumwana kuna madzibaba akati mwana kudhakwa nekubhema kufa nembanje saka ati zvipere ndodini kazi tenga ukazi doro rangu ndacho ndai kazi iye ndakati henje ne4 ya Pacific storm here nembanje ndikati ndina ndizvinoteswa mbanje ngoti andibhema ndimwe asi ini kwashopa ndaitengesa range yacho ne4 here kabo ndatotora 4 ya storm yangu ndei ndikati ambai kumadzibaba kwacho ndindakaenda naye iye nanga sikobo akazi tauchisa muna mato ekuti pamwe zvinodini zvinopera pabvana namatirwa kazi chimwa range yacho aiswa muna mato kwabva mwari mwana muzukuru wangu iyo range yake wapedza kazi imwacho chirasa 4 yacho chibhema mudzanga bhema mudzanga akabva apedza mbanje dzanga ndingadzitwa katingebiwa kazi shuta puru 1 bwarasa abva shuta puru 1 ile bwarasa kazi acha kubhemi futi chi doro kana 4 kana kumwa doro kata zvakana havana pera 2 days kwazwa mwana yakudini akudhakwa futi ndikati liwe akutanga futi kudhakwa saa madzibaba hana kusenza pakati then kwabva ndachiti kwazi aidonha kamwe pamwedzi musi akadonha katatu pazuva kwatanga makuseni vati zvara kudai nekuma7 pamudada kubva kuri ndikati maitira akuita paka zvaanichwa ndikati mwana unogona kufuma akatifira uyu anga sipobwa ndizotanga torisaona zotiri kuona nemwana wake ino tatorana neuyu makuseni ndikati ngatore mari tibude tiende kwatotorana takabata wishi kuma past 5 kusvika kwamatondo kwatanga famba netsoka kobuda kwachinako tasvika nemuzukuru akabva tasvika mbuya wato akumba kwemurume wakacho
wapana bereki arumato tasikatopazi takafamba tikubvunza tikasvika ma7-7 tikati tokwambona totsvagawo pamweshu kazi ndini kuya mweshu kati ngatikwidze kumba patakwira kumba tasvika pamapaya tikati taane muzukuru wenyu tinokwambona matize kazi mbona kana maibhevheni kati ndikati uyu muzukuru wenyu anozi Leon kwabvana kogumbatira Leon kazi mwana angu wayakumba asi mushanyu apo apazwa kupi wakadhirika kwachinako iyo zvizvi mayako kana gupu rokumba kwedu hatitoti muri pamweshumba ndikati mbuya atayakodini kuti mwana aone kumba hatina kuti tayako musarendera mwana kadati Leon chisara na mbuya nepamushako kudini one $5 uyu bhabviswa kuti $5 yake kuti otengera baba mwana mbuya muriwo inini kati Leon kana paine zvanetsa kuno kuchizotora mari udini kokwira kombi uzodzoke kumba zvazi wako paipamwa pamushakazi zvakanaka nasikuru pabatoga pakapedza nga 2 weeks baba munashobhani phone akaza ndaona mwana rusvika saka mwana naye kupi kucheche hapana chivanhu chiboroba hana kupalwa mwana asi musha mumwe namwe mune mhepo dzangu saka mwana haatoenda kufalubo sekuru kana kana asikusina pawi sekuru pasho zvakadini zvakanaka Leon yabvazwe ngati Leon makambofamba sika takaenda kuchechi sekuru kuMozambique kudini rwadi kazi hamna mati asi handina kufaluba sekuru kati wakazongodonha here kubva musi wataenda newe kumba kwenyuko kazi sekuru handambodonha kati nanhasi kazi pandazina mukwasha nditotane mafoni kana sononese mwana amanditota iye mukwasha mweshumbeni muningi nawe murume wacho zvikazi Leon watokubasa hasi kuchadini kuchashanda 3 weeks ago kabnana nemurume kazi sekunozaiti kumba kwenya kuna kuya mteto wedu mwana wenyu akaita zvokutiza kuya kupi kuyamba kwena nhasi kubva 2004 inini nhasi atati hatina mteto wakuya kumba kwenyu iyo zvipaita yakadzirika pachinako nanhasi iripo hapana munhu akaenda hapana mukadzi uripo iyena mukoma wangu akugara kupi Harare ndikati isusu musikana ikao isusu zvototinetsawo rwakati azvonumwe mwana tisikaziva direka saka imba yarukana kudai ndichaza kuti wakana pafomu ndikazomubvunza ndikati ukawaka stendi yako apa uda kuti pazi paya pa 40x40 idzo dzizi 40 meters by 40 meters obva wakaimba yako ine unokoda kuti pambuzi pani pamba ipapo kuti ukazopa iwe ita kuti gara mumba mamaina papo hauna kudzingwa indimba iripo uyu wako akati achisuduru unasa kutandora kana uda kutenga property sekuhameno kwada unodzadza iwe uchienda kupi kaza nditi chumba chitanga chida kudhirika pachi pabve kwatatopesana ndikati ano iwe chita zvadini akatanga ndifurushura kazi handino ndikati iwewe ukazi wana wako iwewe zvoti kwazi wadzoke pamba ikati inhama kuti anyaya kuti dzoka pambapa wakadzoka 2004 takadini kukuinetsa pesa wana wako iona zvese ndichifamba nawo kuenda kwese kuti wabatsirika ndichidzika nawo kwachinakako wangosipazotanga ndifona ndikatipanzeka tiona maibhebhi nautangofona achiti kumba kodadzika kwamweshumbako kune waro ndio akandira mwana wangu chinyi mhepo ndikati kana dziri mhepo dzacho ndida kudini dakozodziona kazi ndikati ini ndakodziona kuti kana zviri zvotochitangira pangoti wana wakagona kuzofira rumba medu isu tinozogona kutadza kuzvianza saka zvinani kana pane chazooneka chisoneke chiri pamweshumba kuno mwacho inozi bhebhi tomira kuti akandoya kuti tumudzisa pamweshumba kwacho asi wake mudiki yakabva kuenda zvona tiziva kuti mugwagwa wacho ndiani kuti pura matotunzisa ndiyo kana uda uchiti ndipepe kwako kuti awakire mwana wake tisikaziva mustendi pa 40x40 yedu yacho ine tapedza pamusoro iyi ndinozi Judith Mbona ndamira pamberi penyu wakomana awa wari kunyepa baba wakafambisiwa musi wa 23 September 2003 ndandiripo munhu wakanditora kumba kwangu inini kwamandewa aisiya wana vari padhoo akavapa dhora baba munhu baba waBrenda uyu ndaifamba naye kunyaya dzangu kwamambo Mandeya ishe Mandeya kukoti kusasuku ndinofambira nyaya dzekuti wari kunditi sisi wangu inini pane zvakaita zvekudaidai handitika saka wakabva kuti iwe uri mumusha muno iwewe mweshumba waroora hure sei through sisi wangu handiti saka papo uyu wari kunyepawa wakafambira narichi mwana wasisi wamheyo wangu ndimadadzoka uyu abvazozwa murume unozisadozva handiti kuti hanzodzi yako iri kushupika iri kunehwa nemurume munhu akauya aindisiya wana vari padhoo aiwapa $2 ndibaba wamunhu akanditora inini ndakazoti after 2 weeks ndipo ndakazoenda kotora wana zvakaita kuti ndizoti awati kwazi baba wakazofa ndisipo babapo apo ngofambira nyaidzika baba angaripo waitotuma ndibaba svika baba wabvati mwana ngauyeke kumba ndipo ndagara kumba for some ndofunga zvekuma 7-8 months vandagara pamba baba bhevhini yabva ndinyengerera ndipo ndakodzoka zve3 months mazwa ndipo paruzi baba akafa asipo asi baba angaripo asati atofa svika baba afe and baba waitoti kana ndazofa ndakafa wakoma nawo
musazwapi chiro pangoti wani utsinye mazwa saka tagara wangu ndakutaura nekuti wanditi hazi inini ndiri kunyera zvandikutaura handiti apa chacho wati chakutobuda ndabva ikoko mwana wangu inini ndakati apa wakandibaba ndikaenda kubotswana zokaipa nyaya yekunze yekudari problem yenyu neakomanawo ndinongoidzokorera kuti madifferences dzimba dzese vanhu vari muno ndazwa uri kutaura nyaya yewana nei ndida kuzama kuda kuti wana wakakuti zvizobudeka avo ndakapeko nditaurawo but mataura takatumwa ndibaba akatumwa ndibaba kokutora saka akakutora izwa baba aisagona kuuya akamutuma mwana wangu akutambudzika endai mumudini kumotori which that is correct but chimwe chatinotibatsirana wasikana I think ndakuta challenge newasikana vari kudzoka kubva kuvarume it's a president chatisingapanotomboseta pakoti panapa wasikana vari kubva kuvarume madzoka kumba hamenokamakamuti masimba twamuri kuzviva vada kutotonga misha yacho inini handida kutonga chiripo chini chondikuda kuti kugara kwakanaka munoona vanhu muri kuvarume wenyu vanhu vanokusapotai muri ikoko nekutoya kugadzirisai kana paine zvikunetsa muri ikoko asi ndinoona kuti pamwe pacho vabereki vakati mwana wangu dzoka hako kumba munobva matora rimwe simba madzokawo musha makubva mati nekuti ndiri makanditi dzoka saka ndaakuta izvo ndinoda its wrong hapana munhu anoda kusiya imba yake asi kana zvaenda zvokuti zvanetsa zvokuti mubereki anotakagorwadziwa anoti mwana wangu dzoka kumba asi kana wadzoka kumba chiitawo munhu makesi ekuti wasikana uri kudzoka kubva kuvarume wachienda kumba wadzoka kumba pakutoita nedambudziko akuita ini ndanoti nyaya yenyu paichangowe ingori ingori panyaya yekuti iwewe handiti wakomana utaura kuti uyu takatombudisa pamba kuti chiwaka pai chiwaka pasaiti iwewe uchisara nedzimba dzani dzamai nababa uchigara hako mupi imomo but uri kuzivawo kuti mudzimba dzamai nababa kuti hausi kudzidaba uri kuda palendi uda kuti ndipei lendi noti ndiyo pamusoro imba iri kutaurwa zviyaka kutotaura ndakakoripota nyangu musi wa 22 August handika vhiki racho apa ndanetsana nehanzvadzi yangu ndopakazonditaurira kudai asi pesa paka ndandirusafa ndiripo saka izvo wazvizwa here kuti wazi pinda muimba yamai nababa uri kubvumira nazvo ndinobvumirana nazvo wazi wakudini wakubuda wako wakapasaiti iwe ndo wazi chisara mudzimba idzodzo uchigari mupi mudzimba imo kozi wakomanawo nyaya yavo iri pekuti tikakupa iwewe palendi yemusha idzinza kuti waka apa mangwana iwewe pachafuma pakuzi ndepani inini chiripo ngepekuti wana wangu wese uyu urizame utaka wakabve kupi ndilingon Besent kubva kwagandanzara Lincoln Besent ndiwo kumba kwake Besent kwaari babonde wamuka munokuziva ndinokuziva ndisaika Besent zauko ndinoendesa utorimdzira kuendesa zvakaiti kwamacho saka iwo zvarutaura kuti hazi atizozvati ngewepi adai zvese wabvura kuti wari kunyepa munhu iwa wavo wari kunyepa ndinawo wari kumba kwavo saka imini masara muri mega nekamwana angu ndatoendesa zvikoro zvichivhahwa karutoenda kwagandanzara ikikwa Besent kuna Besent masara muri mega ndizvo chaizvo ndozvovanyanza kuti Besent kana aenda iwewo wafa matongo evauda kusiyana anengambuzi ndepani itinoona wangu wambogaripo bandori mdzira ambogaripo tati avakomana vari kuti iwewe hatina dambudziko nani newe uya ugare mumba mababa nani asi trera yauinayo iyi ngaiende kumusha kwayo ndanozwa wakomana kuti kwamwoyo shimba wakatodzika wakatosiya weka mwoyo shimba pekuti ndirimewo pekurima hapana
wakomana hapana apa apo wakatengesera uranda apo wakatengesera uranda apa handiti apo wakatengesera uranda ndipo apo ndairima ini ndipo pawatengesa wakomana imi makatengesa here rende pamusoro makatengesa rende uranda uri kubvepo uranda uyu waitotuma mwana kuti ndauya kumari uyu alright chizwa kayo iwe endawo rime paungarondorima ndozoona kuti achakubvunza ndiya mazvita hei asi usati wagara pane shoni anofana kuzwisisa kuti mukomana uri kwedzesere mumhuri dzese ndiye anopuwa pamunogara apo panogara baba vasikana vanodzoka wese vanogara nemukomana wekudini yekonandosvika mamatoita eubva kuti udzinga unomubudisa mumba but munhu unofanira ari muzemba iyoyi anombudisa isikatsva uye unongochengeteka pawapuwa utopinda uyu munhu musanyanya kumubvisa pakuti akuenda umba kuti akuvaka pake bhozi imba yacho yaurugara iyoyi kumberi uko isisi hatimbokurejestiba uyu munhu ndiye unozivikana nechiwanhu chese kuti ndiye muridzi wemba yawapuwa yana baba achaenda wana Vincent nei inini pfungwa yangu pane mukomana uyu apa akachera foundation ka ndakatoenda zvataura awa kuti kwazi ndakadai ndichituka ini ndakatoti baba uyu izvoda waka bedroom uko ururi wakirei bedroom rako anditi hazi kitchen chete here murora kupira threatened but ndakakutarisa kudai haungambogari nemurora wakapera hatinogarisana hamutogarisani nekuti iyoyo wacho hatodiba unotirazi ndihuri saka uri ndiunyepa sei hatinogarisana ndakutaurira kuti hure andozvanondita ndozvanondindita ngoti namurume chinoti munhu azi hure zvati chinozi munhu aisi hure zvati chinozi hure ka vana kuti hure ukaita wana watatu nana baba watatu wakasiyana andu ndikandipe definition yehure zvinorevei andizivi zvanota definition kudanana ne more than one chi varume kubariswa zvese saka nditora hangu hure aiwa kana iziva varume more than 3 ino wana wangu 2 wana baba 1 ko Vicente zvinoitika kuti ndizoite Vicente ka munoziva kuti ine ndakabva 2003 kwamandewa handiti ndiba ndagara ndofunga zvekuma 14 years ndiri pamba handiti ndagara pamba ndipo ndakaona umwe murume mazwa abva nditi ngatidanane hambai tiroorane ndiyo ndichibvise mari kumba saka dambudziko ndakapinda ngere kuti ndakasvika murume mukadzi wangu kusina anga akaenda abva adzoka murume uya pandaona hangu zvebarika ndidini ba andikwanisi hangu ba ndiba ndadzoka kumba angada kutouya kumba une dambudziko rekuramba varume kwamandeya vakaramba futi murume Vicente kwamandeya nauramba apa kwamandeya yanga iri nyaya yekuti utsitsi wangu inini wakahura nomwe musikana nomwe murume kugatsi saka ndasvika kwamandeya kuka wakabva iwo watunzira munhu wekuambona une wanhu anohura sei handiti nyaya yebhetanga kuendererepi mberi usvika nanhasi navo kwangu kudai ani saka uyu ndaitona kwamambo mandewa daisiso wako anga ari minista waiti zviriko ndati daisiso wako anga ari minista asi murudaro ndakabvira ikoko pindura ndati daisiso wako anga ari minista handizvizivi kuti waiti handizivi hangu andingarikuna hazvindishamisi zvekuti vanhu vanhu wai ukaona nyaya yekuti vari kupa referensi yasiso wako kuti akadai saka newewe ungamuda pane zvimwe zvawaitoitawo iwewe zvaionekwa newana ndo zvaikurambisa ngataura nechokwadi handina kana munhu ihwani bedzi waindidaro vakandidisa kudaro ihwani wamwesi nanhasi tinozwana ihwani bedzi akakwendisa kudaro ndiya ndi baba Doni iyo nyaya ndi ndakamangara ndiye ndaimira naye kudariko ini ndikuda zvisirira zvisimbo kana uri tete mumusha wirirana nechiito nehanzvadzi nevaroro
Andina ndaka nobe. Andi aunedaka. Inga utobvota kuti mukadzi uyu yamuona. Aiwa, ationa naye kuti uyu ndiye unoti. Nimwazi wakati nditi, mai inini musiandazi yangu ikabva kumusika iyi. Ndikaona kutaura nemukadzi wangu, ndikobva ndazwa hasha ndinoenda kubva. Andisi. Musikazi waiti, andina musikazi waiti. Ayo, izwa icheke zvakutsvada kuitwa pa. Nyaya toda kuzotaura iri very simple. Life yamukurarama haiti ba. Muzwa nyaya ndio nyaya tozotaura. Kuti life yamukurarama ukaona matauriro yamukuita ka haiti ba. Inoratidza ine maburi akawandisa. Akamugora. Ukarisei kuti one wabva kumurume uko wauya pamusha. Wabva pamusha waenda kwa Bisenti. Wasvika Bisenti. Waenda kwa Bisenti. Anditi wasvika iwo ndo wati Bisenti anenge ari page 2 wadzoka kuti pai Pamba. Wadzoka Pamba parugara azadzoti garawo woti andisi kuda chakasakara chimba ichi. 2 woti ndoda pangu peko wakainini. Sekuru vamboti garawo kati azviti hazvina zvouri ukati kudini ukadini kujetsa dzakawanda wanda isina kuti chika tikutaure zvikuita. Iwewe enda wodzosere Bisenti kumusha kwake. Usarewo uri chi uri 1. Wasarewo uri 1 wogara mumba yamai nababa dzawakapiwa nehanzvadzi dzako. Paurutiwo pakatengeswa awukumona kuti hawana kutengesa. Iwe aiwa Wakatengesa, ndizvo wakatengesa. izwa zvataura zvatuti uite kana ndozvoda kuburitsa pachena pakatengeswa kuti hapana kutengeswa. Tatisu kana paiswa madhumbeka uitobva kuti munhu nhasi enda kutonga kuchera makomba emadhumbeka. Nhasi unoenda kutotanga kupashanda kana pakatengeswa wakatenga uchadini uchauya then kana auya ubva wadzoka kuno. Ndosati kutaura enda iwo uri paungoita sei paungochirima pakauya munhu anotaura kuti ngepangu ndakatenga then ubva wadzoka kuno totanga nyaya. Andizvo asi mimi kana madzoka kumba itai munhu kwaye garisikai nemi. Andizvo hanzadzidzi itai sei futi dzidzai kutaura zvakanaka uye ndatoona kuti communication haitoripo ba because inini handingadiba hanzadzi dzangu inini dzoenda kuti ndana mukoma wangu inini usvika kuti awa anotaurika nawa hekona uyu uda kuti ndizoti ima chakana ndiri kuona kumira pamberi pewanhu kuti mira zvoduza kutaurira kuti hazvitaurwiba izvozvo izvo hazvitaurwiba izvozvo kuti awa wairi apa good awa two aguda uyu arikuona saka kuti mangwana ndikakuona ndo ndikutambire makoma ini watoisa mweya wakashata wedivision mumuri. It's not right. Kana ungotaura kuti hanzvadzi dzangu inini hanzvadzi dzangu zvatopera. Iwo though uchizoti hanzvadzi dzangu uningi handidi hatiwirirani but usabva kuti isu tese vataziva kuti iwewe uyu nemukadzi wakamutoonani. Because iwewe neuyu chamuri kuonana stereka inyaya yechi yenhaka yorwira because akasiyirwa kitchen yarugara uyu yaruda ndiyo saka hondo yake iri pane uyu because awari kwawa vanhu vari kuwirira kitchen nepekuripa iyi ndewawari tua saka uyu haatombobudiba because uyu ndiye ari kuti ndiri muridzi wechinhu ndindakapiwa ndibaba namai awataura kuti murugara kuti akapa uyu asi izvozvi tatoona kuti zvaanani kuti uchakwari waka hako pasaidi iwewe tikubatsire waka pasaidi uyu chiregera yagara yake mama yake nani ndiye kamusikane ifo saka wakadzoka wese ndizvomune muri tereri vamwe vacho asikana vakatoti mukamupa pari kana 2 meters mucharipowo ma 2 meters saka ndikubvunza kuti president kuti munhu adzoka saka unobhazi ngatipiwe musha wese vamwe wakadzoka munovapa papi inini handina kuti ndoda mushaba isusu gasa ndakatoramba ichiti musha uno hauna machongo mairiba isusu hapana unogara kubvunzwezi hatikwati hatina baba kazipa 40/40 hatina peuchapaba wakadzokazve tikapa uyu 1 wamwe wacho wakutodawo pekuwapa pacho hatidi satati gare mukicheni yamhai wakandoya wese wangondogara mukicheni yamhai ndiyo
kuti ndasiya iri vacant kitchen iyoyo nehouse yamai nababa anenge andouyawo imomo chisiri kudiwa chete vazukuru pamwepa siyai vanakonana baba wavo chazotoona kuti zveshuwa mwana wemunhu unofanira kuita kuwana madonho aita mwana ipfavika uku hakusisina hosha yakapetopera asi kudonha asi inini nyaya iri kutaura awa kuti wazi mwana wako ndakagara ndisikawatauriri mwana inini kuti aitodonhaka waitoda ndisikatozivi akati mayani handina tisikazii munhu akazotondifonera ka ndakatofonerwa kuzi mwana uri kudonha ndibva ndachimuti chiuya mwana wangu wanga wakubasa izwai pamunoda kuona mai handi zvimwe zvacho hazvidi kutaurisa akazotaurira mwana kuti uri kubva kwavo ndiani ndini ndimi ndizverese awataura kuti mwana ndiye akamutaurira ndini isusu tatitori ndini ndakamutaurira isusu tatitori pamashopu ndipo takawana vanhu vaukamhanya kutotidaidza kuti pamba panogara munin'ina pamashopu nozi tapiwa kastonbona wakauya bhati auya vanhu vamareni uye mune mwana muzukuru inyi zvaari kuita ari kuti akadonha aifamba ngehuma so akakupuka ndipo apo zvakapera takachimubvunza kuti iwe zvakatanga rini zvinhu zvako kaizvi zvinhu zvakatanga 2017 mai haana mutaurira ngati haana kutitaurira pa ndiwo mangwana achiufumiriri takabva tafunga kudzikepi kumba kwawo kuti ngationere pamwe mwana wangu uzogona kudonha ake mvura tikaita ngozi shuwa pakaenda wakazofonerawo nini mukoma aiti kwazi hakusina chidambudziko iyi yapera tetende mugare mumbamani mamapiwa nechinyanzva kuti mugare zvekuda kastendi pasaidi no asi ndichiri mangu uyu ita sei kwauri kuzi nowakoma wako waka indoite sei indowa wake iwe panga chingorima kundinya urima papi ipapo pawaingorima ipapo kana paine zvazoitika tinenge takuzozwa kuti chii chaitika because iwe uri kualeja kuti pakatengeswa awarutaura kuti hapana kudii hapana kutenga saka iwe chiendawo urime because awataura kuti hapana kudii handiti wagara uchiparima ndagara ndiparima saka chikontinya urime andi